Right, mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263. Ndakati tibve tasheedza vanoremekedzwa muno munyika yedu yeZimbabwe. Makasimba here mambo? Mushe. Right, mhuri yeZimbabwe, muzuva ranhasi tasheedza kana tafambira mambo Mutize pano pasejari yavo kuti vambotipatsanura nyaya iri kupisa kana kuti iri kutrenda inorwadza iri kubuda nechepaGuruve apapa. Mambo Mutize, amukuwanika. Ndikubatika mwana mai, but nyaya zvinenge zvichiitika zvekuti vanhu vakawanda vakauya kuholidhera, saka kuna mamisha akawanda ada kugadziriswa, chichimwa kuti kana watouya so ndopakutora mukana tovaone mambo. Saka vanenge vane nyaya dzinoda kuti dzigadziriswe, mafamilies avo. That's why kona musina kubatika pazvo, because nyaya dzemafamilies sofa dzakaita dzakawanda. Dzakawanda wanda, ehe, kuda kugadzisa matare emamisha aya. Right, mhuri yeZimbabwe, zviri kunzi December, aiwa, uyai mugadzirisirwe matare emumamisha, kutsiga misha, zvese. Mambo Mutize vanorova zvandotoziva inini. Mambo Mutize, pane nyaya yekuGuruve iyi, munoionawo sei kufa kwevanhu? Ya, nyaya yekuGuruve iyi, hatidara, handinotaura zvakawanda. Sekundibvunza ako kwawandiita, handingaregedzi kupindura. Asi nyaya dzachitaura munini wangu ndeyekuti zvinhu kuona zvadai, pasi rese rine nzvimbo dzakawanda, asi iwe kuona mudunhu rako zvamira zvakadai, unofanira kuzunguzika. Andiri kubvira ndichireva pa ndimambo weGuruve, Mambo Chipuriro, Soko Wafawanaka, kuti aiwa, iwewe kana uri mambo wakaona mudunhu rako zvadai, wobva waramba wakanyarara, hazvireve chinhu. Saka ndiri kuti kuna Mambo Chipuriro, kana vachindinzwa shoko randotaura, kana vanozivana naMambo Chipuriro nemadzishe muGuruve, kuti aiwa, kana zvadai so, musha munonzi mapinda bonga. Ndosaka ukaona kuti paive maaccident angamboprofita gore dai atanga kuitika. Akaitika. Paroad. PaSeke Road. PaSeke Road yedu paye. Ndosaka ukaona kuti Chief Seke akatoenda kuvakuru, akatora vanhu vechivanhu, takatoenda ipapo nevamwe vanhu, takagadzira parodi paya, takamisa maaccident. Nanhasi maaccident vana Seke Road achaita zvaaita. Achaitika sezvanga zvakuitika. Tiri saka Mambo Chipuriro iye samambo anofanira kusimudza musoro. Kana asimudza musoro, odeedza masvikiro ake. Kana asina masvikiro emusha make kana madzviti emusha make, kana vari kusvikirwa vari musha make, ngaadeedzewo madzisisaviri akapoteredza vane mukurumbira sesu, toongorora tichichikiitika mumusha make, nekuti sandi nyoro tonhu vanofa apo kunzi kwafanira kusvika ma20 vari kufa vachichekewa nemapanga. Vamwe vari kufa vachingonzi adzipiwa, atofa asina mhosva, asina mari. Saka Mambo Chipuriro, zvakaoma, daidzai vanhu vanobatsira mumusha menyu muongororwe, kana kudaidza svikiro yomusha menyu imimi, muunganidze vana venyu vese muMuguruve, kana kudaidzira musangano muGuruve, munhu wese anga aripo, mupanane mazano kuti toita sei nezvaitika musha medu, kwete kuramba mangonyarara muri mambo. Nesu isusu mabvakura takada kuzokuongororai kuti tinoti ushe hwauri pamuri ndehwenyu here kana tine varidzi, nekuti vadzimu vanotsamwa futi kana ushe hwagaurwa nemutorwa, nokuti mwana anogona kugadzwa ushe achinzi pamwe ndiye mukuru womusha, asi asiri mwana womusha imomo, ari mwana akaita kuhuriwa. Saka muchatituma kutaura zvakawanda. Zvokunzira kufamba. Isati mine kutaura, nekuti imimi kana makanyarara musha muchiitika zvakadai so, munova wanyarara, hamusiri mukuraya vanhu, hamu kana mukaburet hamuna chamukutoziva, but uri baba musha mako, ukudza chema kusati kwedanga, kusati kwedanga ukudzi kuchema, tora madhina umhanye toso chichikitika musha mako. Chichemedza uku. Hatisati iye kana chipfuya kana imbwa chemba pako, wakanzwa imbwa yaita honawa ichichema chete, ndoso chichikitika membwa yangu. Aunderesa. Ko Mambo Chipuriro, chichi kupatwa musadedze vanhu, changamire ishe, chikuti musadedze vakuru masvikiro chii, kana n'anga nemidzimu yemumusha masoko afanaka iripi? Iripi midzimu yemuwafoko wasoko iripi? Ngaipindire kapakadai so apa. Yamusei. KuGuruve kune kakomo kanonzi kakomo keGuruwe. Taimba kapinda isusu kane mapako, ndokakomo kane makuwa emadzitateguru emuGuruwe, nekuti Chipuriro Ndo ndiye mumwe cheteyo ndiye zvimba. Unoda wakazosiyana kuti uyu asoko afanaka eh, uyu murombedzi asi siso foko wafanaka asi dzinde ravo rinonzi vakafamba vari vatatu unondaura nekuti gushungo ndiye ndiye gushungo anonzi ndiye zvimba eh, chidziwo chakadziwa nyika handiti ndiwo mumwe wechitatu kuita chipuriro wese akabuda pazvimba chipuriro achibva atora ushe wemuguruwe hmm. uyu vanotaura gushungo achibva atora ushe wemasvimba uyu andikutaura nezvake uyu andikutaura ndichiti chidziwa chakadziwa nyika hmm. achibva atora wake ushe saka ushe ungani ushe utatu mm. uri pavanhu vangani uri pamunhu chi mumwe chete handina nguva yandotsanangura history yacho asi ndinayo yemuguruve mm, mm. ndinoiziva saka iva vari vatatu ushungo chidziwo wemadzisawira madzisawira chidziwo iye naiyeyi uyu masoko magushungo ngavaise musoro pamwe chete vaone chichiitika mumusha mavo Chapedza vanhu. Kana chitaura muguru wekutaura vanhu vatatu ivavo hakuna mumwe ushe uri muguru wekunze kunze kwevanhu vatatu vapi ndomadzisavira ngavaone kuti chii chichiitika mumusha vagadzise mumusha mumusha mude bonga zvakaramba zvakadai muguru Mwari hawasi kufara. Ya, chokwadi. Nekuti zvakasiya zvadai muguru uchi zvichapinda muma mudzimwe nzvimbo. Vanhu vachipera. Vachiparara. Ya. Saka masabhuku taurai nachanga nachief. Chief vadeedza musangano vanhu vaungana sasa pamwe chete vodaidza masvikiro. Dzimwe dzenguva isusu vanhu vechivanhu vakatikumbira togona kutopinda tisina kana kuvaripisa. Nokuti tikurwadziwa nerufurikiti kai. Vari kupera. Varisi kufara. Toongorora mapako nomadzimba eguru. Kuti chii chikiitika. Neimwe nenguva zvinogona kudaro. Ndoda kuti makuva anenge akafugunuka. Makuva anenge akashama. Uzvinzwa? Makuva akashama. Saka kana makuva akashama machangamire ari mapaka anoda kufugidzwa zvinoitika futi nokuti vakomana vabva mumarara vari kuzara stereki muguru mungotsvuka vachipinda pinda mapako eso vachiita zvavada muguru ine makoma anoera ka saka akurerutswa anyatsanga right akurerutswa ndo mune zita ramwari futi muguru wemunhu ushe hwevanhu vamwari kana chiprofita chinoburwa muguruwe chakasiyana nechiprofita chinoburwa kwese ndotocha inzvimbo ine majerusarema emachechi akawanda guruve ya kutorwa simba kune simba reumwari even vazhinji vanotungamira machechi kwakabva nemuguruve vese ana vadzidzi vese vamutungamiri vakabva nemuguruve Iyo yedu kuruga iyi. Iyo kuruga iyi. Ndakabva futi nekoko. Iguruve. Eh, masowe Johani iyo yabuda pazvimba panotaura. Vanobedzi ndomusha Johani. Yeah. Saka vanotoita nzvimbo ndatidzo dzidzi. Kutore gwara kutore ushe waMwari. Saka kune zvine zvichiitika ikoko zvinonzi zvigadziriswe zvakuda kuti tigare pasina vakuru. Vanhu vakuru vagara pasi nevamwe vakuru vanoremekedzwa. Kuiswa musoro pamwe chete. Ongororo yake. Ndo mashoko anokuita kuti Alright. Eh, Mambo Mutizi apa mapatsanura nyaya zvatafarira zvandafarira zvafarirwa nevamwe vanhu kuti aiwa ndatisiye musoro pamwe chete tibatsirane. Nhamba dzaMambo Mutize ndodziri kubuda pascreen penyu apo dzakanzi Mambo Mutize. Mambo Mutize pane nyaya iri kunetsa futi. Ipi futi yandisiri kuziva? Yababa vedu vakapfupi namai nga. Ayo makuwa. Ah, iyo yakapfupi hatirari. Ndakutaura ndichiti zvinhu zviya zviya zvinhu zvinoitika hazvisi kuna kapfupi chete. Zviri kuvanhu vakawanda vanyarikani vasingagone kutodudza nemazita kuti ndozviri kuno kudzimba dzingapangana zvakanaka but kudhara eh, shoko ramwari kumaold testament raitaura kuna deuteronomiokutarisa zvakanaka raitaura richiti unofanira kunyorera rugwaro kumunhu wako wauri kugara naye kana makutadza kunzwanana kana ine ako nevako nemukadzi wako unotomunyora rugwaro rwokumuramba unotambidza rugwaro. Iye oenda kumba kwavo, otsvaga mumwe munhu waanokwanisa kugara naye. Toyata kuti gupuro. Gupuro. Kunze rinenge riri kubhodhara muBhaibheri. Asi inoda ku New Testament ndiyakazoya ichiti mukadzi mumwe nemurume mumwe kusvika kuita sei? Kufa. Asi kana uchinge wamubata neupombwe, achiita upombwe unokwanisa kumuramba. Saka yakapfupi namai Ngai handigone kuitonga nokuti handisi kuziva kuti pane akabata mumwe achipombwa, Kapfupi abata mukadzi wake achipombwa kana kuti haana kumubata. Asi ndichataura ndechekuti hazvisi kwavari vega, asi ndinotaura ndichiti kana vanhu zvichinge zvamira sekudaro ngazvirege kuzivikanwa nenyika yese nekuti vanhu vanoremekedzwa. Zvakafanana neni akanzi ndanetsana namai Mutize kana ndarambana namai Mutize, ndototraya kuavoida kuti zvisazivikanwe nenyika yese because zvinotanicha image yemunhu nechiremera chakapfupi. Kana nhasi takaza tikapfupa arapoyo hatichabva kumuona semunhu anoimba kana kuti semunhu anoacta, taakumhanya kutomuona semunhu akarambana nechii? Nemukadzi. Zvakafamba sei? Ya, chokwadi, chokwadi. Saka isusu hatirare, hatifaniri kutsvaga senyaya dzikiitika mudzimba dzevanhu. Saka Kapfupi iye ngaanyarare, mai ngaa ngavanyarare, autipedzera nguva. Ya, chokwadi. Ngavatsvage zvokuti hazvine azvi because hanzi chakafukidza dzimba chii? Matenga. Matenga. Auzive mangwana futi unoona kuona kuti wavese. Apo iwe wakataura nhafu. Vataura hafu pamusoro pavo because ivo vaiyoze pavasangana, nokuti vakanzi mai ngavachitamba chiti Kapfupi pakapuwa mota tinge tatorambana, but akauya achinditora kuti tiende kunopiwa mota yake. Chiremera. Akatonditora kumba kwa kwamai vangu nokuti anga anzi kana mai ngavasipo mota hatisi kuita sei? Hatisi kukupa. Hatisi kukupa paatinokumbira mai ngava, which means dai vanhu vakanyanya kutadzana stereki vasina kukumbira nokuyapuwe mota. Ya, tinopiwa mota. Saka idzi nyaya idzi dzinongoda vairi kana dzada kuzivikanwa rese, zvinoenda kuredhiyo chaiko, kuenda Zimbabwe kana National FM kana kuZim TV, dzobuda kuti nyika yese tichidzinzwa nevari kumusha vachidzinzwa. Ya, chokwadi. Hapana gupuro because apa pana gupuro. Hapana gupuro wangu kudomo akadai. Kapfupi airara makumbo pamaingaa. Saka hiti akazodarikidza, saka achadzoka. Mataura pachikuru, mataura pachikuru. Hope dzaiwanda pakumenga, achadzoka chete, tichamudedza. Saka zvitaura zvavanhu. Makuhwa iyi, tongai mega.